Speak out.
nekuti mwe munhu ari kutadza kuita kuita basa tofanira kutaura hachisi chinhu chandifadza kuona chichiitika especially kana maenda kuchipatara kuchitarisira kubatsirwa maorega kana kubatsirwa kwacho ikoko saka zvinhu zvaindirwadza zvinhu zvairwadza zvekare zuva rangosvikawo iharasa ndaitori mumba ndakatomhara zvangu skin so vasvika kudaro shuva vanzi tinoda kutsvaga munege mbanje akabva kumalawu aauya kutimamba so tikataizva tichitozviziva so vakabva vatitivhure dhore ndova tavhura vakuchipinda mumba vakuchidhimanda mafoni edu vakuchitarisa mwana wacho ndiye akazoti musakazvikwadzisa nezvinhu zvenyu basa ndobva vaenda so ishi yakaitika iyoyo isusu ishu yedu right from the beginning it was never a political issue or it was never an issue we are fighting anyone in a personal capacity but we wanted justice kuchipatara it was a health right each year vachidetsera vanhu so that was our issue it was never political but after that incident gave us more courage and strength takangozvitora ngoti tisu one wevazhinji vari kubatwa zvisiri kuchipatara like zvakambotaura tikati apart from having problems atinawo as a nation whether political or what but isusu se some organizations sevagari vemuzimbabwe we also need a new approach a new social policy we never thought of security or insecurity we are just living as normal citizens because kwatiri in our hearts like I said it was never a political issue saka our conscience was clear about right for the people kurarama uya sezvakataurwa nemadzimai angu kuti tinoona mari chatinotenda ndechekuti vanhu tinokwanisa kunyaradzana nenzira yevanhu asi munhu anokwanisa kunyaradzana nenzira yake ijesu kristu so that was our best remedy. Audio Jungle.